Muri yeZimbabwe we are back kwaMai Mozi vane mwana womukomana vatakamboita video munguva yakapfuura achitaura kuti mwana wavo ane hurema hwekuti haafambi, ane condition ndakanganwa hangu zita racho ndinyatsoitsanangure but haakwanisi kunge achifamba, spinal yake haina kusimba zvokuti anokwanisa kunge achifamba. Mwana vakambomuendesa kuJairos Jiri, asi kuJairos Jiri vana kunge vachikwanisa kuzenge vachibhadhara mari dzinodiwa nekuda kuti hakwana kwavanoshanda, uyezve necondition yekuti vane mwana zvakange zvisiri kubuda kuti vange asi kunge zvichibuda kuti vange vachishanda uyezve nekuchengeta mwana, because mwana wacho kwavanomusiya vanofanira kuti vabhadhare mari. Saka chinhu chinongorwadza, chinhu chisina kumira zvakanaka. Murume havachina kureva kuti vari kuzvimirira vari vega, ari mudzimai kana kuti single mother, asina mubatsiri. So tiri mumba mavo kune vakamboona video paLive Prime TV vachibuditswa mamiriro azvanga zvakaita nemwana. So nhasi tadzoka tikati tichidzoka tivashanyire, tivaone kuti upenyu hwakamira sei, tichinzwa kuti kubva patakabva ndezvipi zvakazvitora nzvimbo mukati meupenyu hwavo, vane here kana musika kana kana chimwe chidanho chava nacho. Patakauya tanga tisina zvizhinji zvatanga tinazvo, asi nhasi tangodzokawo futi kuti tione hama yedu. Hatina zvizhinji zvatingatara, tine zvizhinji stereki, asi tine hama yatakawana yakati ayo pari zvinezvi zvekuti tsvage uche yakakumbirwa hazvisati zvanyatsoita se zvaringana, asi rega tisvike nezvekudya zvekuti mwana naamai vanomwe mwana futi mudiki kuna Mozi vainaye vawane zvekudya, upenyu huchienda mberi. Saka panguva inei rega timbotaura naMai Jeremiah, Mai Mozi, tichinzwa kuti upenyu hwakamira sei. Mai guru makasimba here? Isusu tinofara. Makasununguka kutaura nemhuri yeZimbabwe muchivazivisa kuti upenyu hwenyu zvakamira sei pari zvino. Hapana chati chachinja, ndizvozvo mararamira ndaingoita kubva pakutanga. Tsvagawo mapati time kuchera mvura kuvacha, ndo mararamira ndiri kuita nemwana. Okay, kubva patakabva paya pane here dzimwe hama dzakatiraiwo kubatai, maybe dzichiunzawo dzichitiwo dzinoda kubatsirai? Kwete, vasati vasvika. Hapana atambokufonera achitaura izvozvo? Hapana, mumwe chete akangofona achiti ndichazoruta rubatsiro asati atanga. Okay, alright. Muri Zimbabwe muri kuzvinzwira kuti kubva patakabva pakabva Live Prime TV pano vachitaura naMai Mozi, hakuna hama dzakakwanisa kuextenda help yavo vachisvitsa kuna Mai Mozi, asi tinongotenda kuti ruzhinji izvezvi video iri muchange muchiriwana paChibanda Media, muchange muchiriwana paLive Prime TV. Ndinovimba kuti vateereri vezvirongwa zvinoitwa pamaplatforms yayo muchabatsira sekubatsira kwamunoitawo dzimwewo hama dzatinosangana nadzo mukati mekurarama. So muzuva ranhasi tinotenda nehama yamutswa pakati pedu kuti titaure nesu. Since ndainvita hama yedu tichambotaura naMozi timbonzwa kuti zvakamira sei. Yes kan Mozi? Uri bo? Alright, upenyu uri sei? Wakazowana here uche? Saka izvezvi uri kufamba sei? Ukadaenda kutoilet kana unotambawo nevamwe? Ndo vanokuendesa panze? Aiwa, tinotenda kuti Mwari vachakuunzira mubatsiri anoita kuti uwanewo chekufambisa, handiti ka?
Mure Zimbabwe chimwe chinhu chataitaura musi uyawe taitaura nhau yeschool fees yekuJairos Jiri tikaflaita mari yaidiwa handizi maigurutsamba iripo handitika toda kuti tiise futi zvichida mumwe munhu anakwana mukana wekuona vhidhiyo redu rekutanga ratakaita pari zvinezvi anogona kuwana mukana wekuruona zvikabatsira mwana akakwanisa kuwana mukana wekuenda kuchikoro, because kuchikoro zvakunoita vanhu vanoiswa maskills ekurarama nawo. Hatizivi anogona kunge atine imwe area yaari talented asi tisingaizivi nekuti haana kuwana mukana wacho wekunge achiita se ibhedhonoreito right. Iyi ndiyo tsamba yekuchikoro. Ndichazotora mamwe mascreenshots tichikuratidzai kuti ndiyo tsamba nezviri kudiwa kuchikoro kwaMozi kuti ange achienda kuchikoro kuJairos Jiri. Izvi ndo zvinhu zvakashota zvaidiwa kunzi mwana aende kuchikoro, saka tichange tichizozviisa. Zvimwe zvacho ndichatira kunyora imwe list inooneka patiwe ndakaiisa because iri ndo V11 redu rezvinhu zviri kudiwa. Uyezve tiesa nhamba dzamai Mozi vanoda kuvabata vanovabata panhamba idzodzo. Handizivi makazovhurisa line rebhadhiri rataikumbira paya? Hamusati. Zvatinenge tichiita ndezvekuti maiko cash handika vanhu vanowanzofarira kuti vange vachiona zita renyu paiko cash, asi zvisinei mune hama yenyu yamuri kuti makatrusta sekureva kwenyu kwamakamboita pekutanga. Ndichakumbira kuti mudzokorore nhamba mutaure nhamba dzenyu. Hadzikisi yenyu bepo ine inbox. That's wonderful. Saka chitipai nhamba dzeinbox. Ndiyo namba yananifonesa? Izvodzo dzamanotofanana nadzo idzodzo ndedzodzo. Okay. Mutsapa silent. Okay. Saka tichaisa nhamba. Nhamba dzamuchaona dzenet 1 handika chakanzi mai Mozi ndidzo nhamba dzavanobatika. Saka muri Zimbabwe munongodziisa dzeinbox idzodzo dzinobudisa utani? Florence Jumbe. Okay. Ko hamunere inonzi net 1 wallet ye? Hamuna. Okay. Saka vanoda kuisa mukuru nhamba ndidzodzo dzamai Mozi. Munongofona vanokupai madetails avo zvinoita kuti mari yavo isvike. Mukuru vane inonzi chi vane inbox munongovaisira kuti vabatsirike. Pari zvino vari kuti havasati vavhura line rebhadhi kuti vavhure eco cash, asi pari zvinozvi ndo maplatforms avainawo. Vanga vakatipa dzimwe nhamba dzeeco cash dzemunin'ina wavo. Handizive dzichiri kupinda. Alright, munogona kudzitaura imi? Alright, shedzerai 078 735 485. Alright. Dzinobudisa utani? Beauty Jumbe. Okay. Yeah, thank you so much. Rega tiinvite muenzi wedu vachipinda nezvavaina. Zvichakumbira kuti ana Mozi vaende necheukoko. Ya munomwa muite kuti zvingoya. Dai mama wana pekugara sekuru wana pekugara vagara nechapa. Ngozai kutuse kugozi mukadano maofara tu. Asi zvoda kuniswa. Nosvikudzai.
So muZimbabwe ndizvo zvino zvatengwa nehama yedu. Vakaona video, vaona video redu paLive Prime TV, vakatibata vakati Lavhu, haungagoni here kutisvitsawo kune hama yedu iyo iri pakuchema nekutsvagawo munhu ari kugona kumira nawo mukati medambudziko ravainaro. Saka takabva tawana Sekuru Makuvire vakabva vamira vakati aiwa, regati nditsvagewo pandinogona, sinzi ndaona video zvina zvina mazuva mama. Vakati aiwa ngativashanyirei tione kuti tingaite zvipi. Ndosaka manzwa ndichikufonerai paya vanga vandibata, inini pamwe ndinada kutoita sendinononoka. Saka vanonzi Sekuru Makuvire ndo vauya kuti vabatsirewo Mozi nepavanogona. Ari sei mukomana? Komana mupenyu zvake. Kuti vakomana? Ari sei zvavo. Yes, Mozi. Ribo. Zvinotenda murambe muine rudo rwunobva muinarwo, musamboore mwoyo. Vamwe tinotoona vachienda vachirasa vana, ona vana vakuwanika mumapaipi emasiweji, vamwe vozonzi ayo vakaonekwa atofa, vamwe vanowanikwa vari vapenyu. Aya musaore mwoyo, rambai muchiita basa ramuri kuita rakanaka. Tinoti Mwari vasunungure pakawanda tikwanise kuramba tichidzoka. Vamwe vari kunze uko vasunungurwe, varambe vachiuya vachikubatsirai. Okay, handizive Mozi kana mune mashoko amuri kuda kusiyira muri Zimbabwe kuburikidza nekubatsirwa kwamaitwa nezvimwe zvamukutarisira. Nditange ndatenda Sekuru nerudo rwavo. Zvinobva kuna Mwari, ndo vanovachengeta nekuvapa mari nemazuva ekurarama panyika. Sekuru mazvita imi. Aiwa, tinotenda, tototendai nerudo rwenyu. Aiwa, ndizvozvo. Nemhuri yeZimbabwe, ndinokutendai vachagamuchira iyo nyaya. Ndigopawo kune vamwe vane vana vakadai kuti zvinoda mwoyo murefu. Ukaita mwoyo mupfupi unogona kutadza kuchengeta mwana wacho, asi zvinoda nyasha dzaMwari kuti dzipindire. Vane rudo zvavo unobva kuna Mwari, tinoti Mwari akuwedzerei mazuva ekunara musoro penyika. Aiwa, zvinotendwa. Tine nhau iya yamakambotaura yeuche iri kugadziriswa. Pataifanira kunge takauya nayo, hatina kuzonge takwanisa kusangana nemunhu anga nayo, asi tiri kugadzirisa kuti mukomana awane kufamba zvakareruka. Aiwa, ndinotenda nerudo rwenyu rwamazadzisa. Alright. Muri Zimbabwe ndichangoisawo chiri chikumbiro. Pano ndo panogara mai Mozi. Zvamuri kungoona ndo room yavo ine vanoshandisa one room. Vanogona kubatsira zvamuri kuona mazuva ano kune chando. Maybe munogona ngemusiri kunyatsoona zvakanaka. Ndo pavanorara nemhuri yavo, kuri kutonhora. Vanogona kuisawo ruoko, magumbeze, vanogona kupawo mubhedha, vanogona kuita sei. Ngatibatsiranei nehama dzedu, ngatichemei nevanochema. Upenyu ndo hwakakosha, kunge tichizoshanya tichizotaura kuti aiwa Mozi uya ariko mutano, Mozi akasimba, mumweni wedu akagara zvakanaka. Saka chikumbiro kune vanogona kuitawo izvozvo, upenyu huchienda mberi mune zvakanaka. So ndinokuoneka ine mufaro. Ndini wenyu Love More.